Pamusoro tino kuchingamidza zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi ngatiendei mberi tichikurukura nhaurwa yedu yokuti ko vanhu vanoita zvechivanhu vanokwanisa here kupinda munhaurwa kana kuti mune zvechikristu. Toda kuenda mberi tichitaura nhaurwa iyi. Takataura muchirongwa chapfuura nhaurwa yaChief Gamba, tikataura nhaurwa yaMutapa neGomo Mapunza Gutu, mabatiro avakaita mamissionaries Father Gonzalo da Silveira vachisvika munzvimbo dzavo dzakasiyana. Ndo nhaurwa yatati tiende mberi nhasi tichikurukura takanangana nethe Ndebele people tozobata zvekare Makoni people. Saka tichakurukura zvakanyanya takatsamhirana nezvakaitika pakati painkosi muzilikazi nemissionary or mumissionary ainzi iye Robert Moffat. Ndo zvatichanyanya kukurukura muzuva ranhasi. Ngatipindei munhaurwa yedu. Nhaurwa yedu inotanga kunana 1829. Tinoziva kuti muzilikazi before 1829 muzilikazi akange ari pasi pamambo Shaka. Ari pasi pamambo Shaka ari ku Zululand. Pakaita kupokana pakati pamuzilikazi na mambo Shaka. Saka Shaka na muzilikazi vakonana. Ndiyo nguva yatinodaidza isu kuti mufe qani, inguva yemufe qani. Yatinoona madzimambo akasiyana-siyana achinzi munhoroondo aitiza murume ainzi Chaka akanga ari ku Zululand. Ndo nguva zvekare yatinoona muzilikazi and the Kumalo people vainzi the Kumalo people vasati vakunzi the Ndebele people vachita migrate away from Zululand vachitiza murume ainzi Shaka vachienda towards the north. Saka vachifamba kudaro vakanogara mune imwe nzvimbo yakunzi the present day Pretoria. Ndo mavakambogara imomo munzvimbo iyoyo. Vari panzvimbo ipapo ndipo pati kutaura kuti in 1829 muzilikazi akaita invite a missionary ainzi iye Robert Moffat kuti auye munzvimbo yake. Vakanga vasati vapinda muZimbabwe matinozowana the Ndebele state. Vakanga vachiri pakati perwendo the Kumalo people. Akanga anzwa nemamwe matraders pamusoro pemurume anonzi Robert Moffat. Tikati Robert Moffat akanga ari a missionary achiparidza shoko raMwari. Mainduna ake anoenda unonyengetedza Robert Moffat zvinonzi he reluctantly agreed kuti aende anoona muzilikazi. Achisvika kwakanga kuna muzilikazi, Robert Moffat akayevedzwa nezvakanga zviri kuitika, nezvaakaona, zvaakangoona ipapo zvakamuyevedza. Zvinonzi he was impressed nezvaakaona. Asi pane chinhu chaasina kufara nacho hake achiona zvimwe zvakamuyevedza. Zvanzi muzilikazi aitonga nedemo, aitonga nepfumo. Ndo manyorero anoita Robert Moffat nokuti dhayari rake ravapo. Saka zvakanodaro ko muzilikazi nemhaka yei akadana Robert Moffat. Chikuru chaakatangira kudanira Robert Moffat yakanga iri nhaurwa yokuti aida pfuti. Akanga aona muzilikazi kushanda kwepfuti akati zvimwe Robert Moffat anogona kumubetsera kuti ivuto ami yake iwane pfuti. Ndosaka aida Robert Moffat. Achisvika Robert Moffat achisangana na mambo haana kutora nguva kutaura nhaurwa yake yokuti aida pfuti. Zvinonzi izvo Robert Moffat akati he was not permitted to supply firearms. Ndizvo zvinonzi zvakataura Moffat kuti aiwa mutemo haunditenderi kuti ndikupei pfuti, ndikupei my firearms. He was not quite. Moffat explained that he was not permitted to supply firearms. And
muzilikazi pakangoti Moffat ini handitenderi, mutemo wanditenderi, akabva asiyana nenyaya yacho. Ndizvo zvinotaura zvinyorwa zviripo pakati penhaurwa yemafirearms. Saka muzilikazi haana kuzomboendera mberi nenhaurwa yepfuti, akabva asiya nhaurwa iyoyo vakutaura dzimwe nhaurwa. Moffat chakaita kuti aende azotenda kuenda kuna muzilikazi ndechekuti aida kutendeutsa muzilikazi kuti muzilikazi ave muKristu. Saka vakutaura nyaya dzavo, Moffat akuparidza shoko rake achiparidza nhaurwa yokuti muzilikazi atendeuke. Zvinyorwa zvinoti chii? Zvinyorwa zvinoti, it did become clear, however, that converting muzilikazi to the Christian faith would be no easy matter. Zvanzi Moffat achiparidzira muzilikazi akabva zvona kuti nhaurwa yokuti vakuru ava vatendeuke vaite muKristu haitangiki. Akabva atongozviona nemhinduro dzaakanga ari kupiwa namuzilikazi nemibvunzo yakanga ari kupiwa namuzilikazi. Asi chero zvakadaro, muzilikazi atadza kuwana pfuti, Moffat atadza kutendeutsa muzilikazi, varume vaviri ava vakaita ushamwari hwakadzama. Zvinyorwa zvinoti they became best friends. Vanhu ava vakasvika pakuwirirana. Moffat atadza kutendeutsa muzilikazi, muzilikazi atadza kuwana pfuti kuna Moffat. Vaviri ava vakaita ushamwari hwakadzama. Apa patinotanga kuvaona, tinovaona 1829 vakazoramba zvekare vachishanyirana, Moffat achishanya kuna muzilikazi. Zvichinodaro tinozoona muzilikazi achienda mberi nerwendo, migration yake, achikrosa the Limpopo River, vachikrosa vachipinda muZimbabwe, achimboenda towards the Zambezi, vachipatsanurana, vamwe vachienda vachizonogara the present day yata kuti the Matabeleland. Muzilikazi achizobva kwaakanga aenda from the Zambezi, achienda achisvika achiuraya vakanga vagadza mwana wake umambo, achizoita umambo, achiita established the Ndebele state. Tinozoona nekufamba kwenguva 1859 Robert Moffat anoshanyira zvekare muzilikazi. Ashanyira zvekare muzilikazi in 1859 Moffat akakumbira muzilikazi kuti atange kuita kuvaka a mission station. Ndokubva atenderwa namuzilikazi, ndipo Robert Moffat panovaka yatinoti Inyati mission. Achivaka Inyati mission haana kuzogara kwenguva yakareba. Anonzi in around 1861 Robert Moffat akazoti ndakudzokera to the Kuruman, kwakanga kune mission station yakanga agara ari, achisiya Sykes ari pa Inyati mission. Muzilikazi anoti akavimbisa Robert Moffat kuti aizochengeta Sykes. He was going to take care. Zvese zvaizodiwa naSykes aizomupa nekumuchengetedza. Zvaakataura izvozvo muzilikazi haana kuzomboputsa chibvumirano, haana kuzomboenda against his words ekuti aizochengetedza Sykes ari pa Inyati mission kusvika panozofa muzilikazi, panonzi akazofa musi wa9 September 1868. Ndopekutanga apa patinoona muzilikazi na Robert Moffat. Nhaurwa yedu iri pakati pechiKristu nechivanhu, nekuti kune vamwe maKristu anoti kana aita muKristu akaona munhu anoita zvechivanhu haadi kushamwaridzana nemunhu iyeye. Kune vamwe vechivanhu vanoti kana vapinda muchivanhu havachadi kuona maKristu.
nganimboisiya zvekare ipapo. Toenda mberi patime yecolonization, topinda kuManicaland, kwatinoona murume anonzi Bishop Knight Bruce. Bishop Knight Bruce vachienda kuna Chief Makoni, vakaenda kuna Chief Makoni 1890 vachinokumbira pekuti vavake mission station yavo. Bishop Knight Bruce vakanga vari muAnglican, Robert Moffat wakanga ari weLondon Missionary Society. Saka tinozoona Bishop Knight Bruce vachienda kuna Chief Makoni vachinokumbira pekuti vavake mission station yavo. Vanonyora vachiti Bishop Knight Bruce, Makoni akaenda kunobvunzira kuti torega here vanhu ava vachipinda vachivaka mission station yavo. Pavakanobvunzira masvikiro akati vasiyei zvenyu vavake mission station yake. Masvikiro emunzvimbo ndobva apa mvumo kuna Bishop Knight Bruce kuti vavake mission station, ndokuvaka mission yavo. Saka tiri kuona madzimambo, takabva kuna Gamba, tikaenda kuna Mutapa, taenda nhasi kuna Muzilikazi, tasvika kuna Chief Makoni. Tiri kuona vachiti accommodate Christians, accommodate Christianity. Havasi kusvika vachirwisana nemamissionaries, vari kuita accommodate. Ndiri kuda kudzoka pane zvandambotaura kuti tine vanhu vanovenga a religious conviction yomumwe munhu. Ini ndinoda kubodzoka pandiri. Handinei ne-religious conviction yemunhu, asi it is the character yemunhu yandinovenga. Handingavengi munhu nemhaka yekuti muKristu, asi ndinovenga munhu kana akushandisa chiKristu chake kumhura chimwe chitendero. Ndipo patinopokana ipapo. Kana munhu ava kuti handigoni kuti ndiwirirane newe nokuti unoita zvemudzimu, taakukonana ipapo, nokuti uri kushandisa chitendero chako kuda kumhura chitendero chevamwe. Kune vaparidzi vanoparidza chiKristu asi vachiparidza kuri kumhura chitendero chevamwe. Ndati tine maKristu akadaro, anoti kana chero mwana akati ini ndasarudza kuita zvemudzimu, mwana ye angatodzingwa pamba. Tinana baba vakadaro vanoti mumusha mangu, kati pamba pano, kati mumusha muno, kati murudzi rwedu atiti zvechivanhu. Vanhu ivavo vakangoshata kwandiri kufanana nemunhu anoita zvechivanhu anoti handidi kuona muKristu. Vanhu zvakangofanana izvi. You are being a fundamentalist. Hautendi kuti munhu anogona kuita chitendero chakasiyana nechako. Ini handisi muKristu, handinei nechiKristu, ndinoita zvangu zvemudzimu, ndinoita zvangu zvekupira, asi ndinoziva kuti ndine shamwari dzinoita zvechiKristu. Vamwe vanoita surprise kana vakaenda ku official Facebook isina kunzi Sekuru Makoni online. Yakanzi Sekuru Makoni online ndiyo yandoita zvechivanhu. Kana ndine kwakanzi Sekuru Makoni, ndinoita accommodate vanhu vakasiyana siyana ku Facebook account yangu iyoyo. It is meant for everyone. Nokuti mufamily medu tine maKristu, tine magosa, tine vanhu vane zvigaro, and hakuna kwandingaita cut ties nawo because maKristu. Tinokonana kana vasvika pakunobata kune mabeliefs angu, kana vasvika pakunomhura, kana vachiita zvinhu zvavo ngavaite zvinhu zvavo, kana takuita zvinhu zvemusha, takuti takurova makuva, vakavapo, handina dambudziko navo. I accommodate them. Kana ari mukoma, ndinomupa chinzvimbo chake chokuva mukoma. Kana varivo vanofanira kutungamirira sababa, ndinovapa chinzvimbo chavo. Ivo vagondipa chinzvimbo changu pandinofanirwa kusvika. Kana yava nhaurwa yekuti ndiani anotungamira program, vanotungamira sababa. Asi kana
pasvika nhaurwa yekunzi sekuru vakuda kubuda, munhu wese anoziva panogara nepanogara sekuru, panozikanwa. Hapana mangange ipapo kunzi sekuru handisinika. Pakuda kutaura sekuru, sekuru vanobuda vachitaura. Mumwe nomumwe anoziva panogara. Mumwe nomumwe anoziva kuti ndiani anotanga kuisa maoko. Tiri kuti the moment yatinoziva kupatsanura kuti tiri kuitei, the moment yatinogona, nokuti ini ndakati ndinoda kutora a historical perspective, nekuti ndinoda kufamba mufambiro wakaita madzibaba edu. Handifungi kuti Mutapa was so stupid to accommodate. Gamba was so stupid kuita accommodate. Zviripo zvakazoita muKristu uyu. Noti chiKristu havana kuvenga chiKristu. Vakavenga zvakazoitwa nemaKristu, vaita accommodate maKristu iwawo inside the Mutapa state. What Father Gonzalo did, zvavakanga vakuita vakupisa mishonga yavo pese pese, ndizvo zvakazovengwa naMutapa. Ndizvo zvakazoita kuti zvinzi Father Gonzalo Muroi, nokuti vakanga vakupisa mishonga yavo yechicatholic pese pese nemumakomo aiyera. Ndo zvavaka, it is the character yavakavenga yakazoitwa naFather Gonzalo, not Christianity, not chiKristu. Saka pane difference ipapo. Muzilikazi akaita accommodate a missionary. Chero mumissionary uyu akaziva kuti handikwanisi kutendeutsa muzilikazi. They became good friends. Mumissionary uyu akaita a good friend yamuzilikazi. Muzilikazi aziva kuti handiwani futi uku, uyu munhu ati haatenderwi. They became good friends. Zvinoreva kuti muzilikazi akanga akutoziva kuti hakuna futi dzichabuda uku. Like some other people will say kuti muzilikazi aida futi. Akataurirwa pokutanga in 1829 kuti nhaurirwa yefuti haipindi. Ava vaMoffat vakaudzwa kunzi zvokuti ndite muKristu hazviiti. So, but they became friends. Zvinkatitadzisa kuwirirana here zvokuti iwe uri muKristu indoita zvechivanhu. Zvingaita here kuti ndivenge munhu nokuti muKristu indoita zvechivanhu. That is the debate which is there. Ndo debate riripo iroro. Tovengana here because tine religious differences, or we belong to different religious backgrounds. Ini ndinoita zvechivanhu, iwe unoita zvechiKristu. Hatichatoonani munyika. Hatichakwanisi kugarisana nemhaka yekuti iwe uri muKristu, ini ndinoita zvechivanhu, kana kuti inoita zvechivanhu, iwe uri muKristu. Tinorarama nemaneighbors. Sen ndinorarama nemaneighbors anoita zvechiKristu, vane zvigaro. Ndabuda mukati memhuri, ndakutaura kuvavakidzani vangu vandinavo. Musi unoitika chinhu pamba pangu, the first person anotanga kusvika muvakidzani wangu, iye anoita zvechiKristu. Musi waanowirwa nedambudziko, recently ndanga ndine appointment nemumwe munhu Makuseni, tatopanana time yokuti toda kupinda matare. Ndobva ndazobatika kuma3 ndo pandakazokwanisa kutaura naye. Zvikanzi kosekuru mangu mati Makuseni 1. Ndikati aiwa, muvakidzani wangu atyoka gumbo, ndanga ndichifanira kumuperekedza ini, kumutakura ndomuperekedza kuchipatara. Asi ndoita zvechivanhu. Baba vake vane chigaro kuZCC. Zvingatitadzisa here kudyidzana? Zvingatitadzisa here kuti tinokwanisa kurarama tese nemhaka yekuti tine religious difference? Muzilikazi achiita zvake zvemandlozi, ava vaMoffat achiitawo zvake zvaJesu Kristu. They became friends. Saka haisi your religious conviction yakakosha
kwatiri kuti uri mukristu here unoita zvechivanhu. It is the character inoshepiwa nereligious conviction yako. Kana religious conviction ikashepa kuti uve nemwoyo wakaipa, wakangoipa, atiti wanaka because uri mukristu, kati wanaka because unoita zvechivanhu. Kana ndakangoipa, no matter ndiri ng'anga kati handisi ng'anga, ndakangoipa. Kune ng'anga dzakanaka veduwe dzinobetsera, kune ng'anga dzinochemedza, kuchema iri ng'anga. Tiri kuti it is your character, not your religious conviction. Character yako. Kune vanhu vanoshandisa chikristu nzira yakaipa, vanogona kutoba nechikristu. Mbavha, asi vanhu vari makristu. Kune mbavhawo kuchivanhu dzinotoba dzichishandisa chivanhu. Your character ndo inogona kuti tiwirirane katisawirirana, not your religious conviction. Saka ndiri kuti Muzilikazi and Robert Moffat became good friends, great friends. Vakatobetserana. Vamwe vanoti Robert Moffat akatorapa Muzilikazi problem yeziso. No matauriro anoita vamwe. Vakabetserana zvinhu zvakawanda. Vakapanana magifts ezvinhu zvakawanda. Pamwewo mumushamwari paripo patona Robert Moffat achicomplaina about Muzilikazi. Paripo Muzilikazi panonzi aicomplaina about Robert Moffat. So people can become good friends despite my religious convictions. We can accommodate each other as much as madzimambo nemadzibaba edu akaita accommodate Christianity. Zvinozongooma kana makristu acho after being accommodated vakutanga kuita zvinhu zviri contrary kana kuti zvinorwisa accommodation yavanenge vapiwa. Ndipo paya panozomuka hondo. Ndo zvakazourayisa zvatona zvichizourayisa Father Gonzalo. Ndo zvakazoita kuti Bishop Knight Bruce mission yake itwa attacked na Chief Makonde. Ndo zvatinozoona zvakunetsa futi inside the Ndebele state. Vamwe maconverts aya vakanga vatendeuka vakuurawa during the umvukela, vakuurawa vachinzi vatengesi. Imhaka yekuti munenge maitwa accommodated, asi after being accommodated wakuita zvinhu zvisingaenderani nokuti waitwa accommodated. Vamwe vanoti kana wava muyenzi chiva muyenzi. Ndatenda. Ndini sekuru wenyu, Sekuru Makonde, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.